Pakaendwa pamwe. Don't rely on one team. I rely on one person. Alright, mabo. Ini ndanda dzoka zvinodzoka kufeedback. Yekuti manzi panze. Ilo tauna feedback yakwana. Because already kana pasina kutsikana it means it's not necessary. Kuti mupe feedback. Ibaba vanozera asina kutsikana ndiani because susakata zvataurwa ibaba. Waripo ngatipeyo asina kutsikana. Because that when report yako kuti manu asina kutsikana chini wani asina kutsikana. So hatimanidzi munhu kuti izvide vakakutsikana zita ndiani apa? Beauty Suzini. Kuti asinokusikana wacho ndiani akaunza ripoti kuno kuti pana asinokusikana ita kunotiziva kuti ndiani akaunza ripoti kuti asinokusikana Panosina kusikana ere panono vese vakagara apa. Izvo zvakataurwa ipapo takazvizwa. asina kutsikana Ndiani? Andinombotaura baini takataura kana baba vangu anga aripo sekuru anga aripo ndinotaura chinhu baini. Takazi ndemofambe tatenda na beauty ndemofambe. Saka makagutsikana ne? Takagusikana vatazi ndemofambe. makazi ndemofambe nani Akoti munhu abatsirwe uye aibatsirwa. makazi ndemofambe Kwavazi takataurirwa ipapo kuti uyu budirwa aba arunzarauka iwo hauna cheinacho basi kumba kwenyu kune mhepo irudini irutero uyu ane mhepo dzekumba kwakewo saka baba uyu endai mugadzise mwana wenu baba uyu endai mugadzise mwana wenu saka inini chakazoita kuti nditi ndiruzoka kuno kuti kwakabva kwadoka tinozopinda muno mudare kwakwadoka kwazi muchazofona mopiwa date refeedback tafona ndapiwa date refeedback ndokuzoka kwangu nhasi tine chinangwa chekuti chichitsanangure zvataurwa panze ngoti nini pane chinhu chiri ndirwadza chekuti tiruze ndaimofambe asi ndiri kuenda kofamba inini ndiri ndakasozi chibva wabva munomu ngoti uri muroi ndiri kumba kwangu uyu maikuru uri mumusha make asi padara patazi uya ane mhepo dzekumba kwake asi kudirwa inini kunewo mhepo dziri kugadzirwa kumba kwangu ndopandura ziso saka ndodini ndopana ndati ndidzoko feedback ndibatsirwe ndodini inini ndiri kumba kwangu newanhu ndinapamba pangu but iwo kana munhu akafuroora ari kuti chii munhu ari kugarira kumba kwacho aripo ari mamukadzi asi akabva azve mukadzi wako ngambude muyadhi izvozvizvo tati munhu akakuroora iwo ari kuti chii after mafamba ari kuti chii atikafamba ari kuti ipi munhu wacho ari pana ndataura ya inini tafamba patakabuda panze pacho zvikataura zvakataura ini ndakagutsikana nazvo kuti ndo zvataura Zita renyu ndiani? right one wagutsikana wobva watasei mhuri yako iri kutuka kumashure uko tisati tabva kudare kwasamanga ndo pakabuda mimwe ndume kuti ndabva abva panapa ndati after mafamba mwana zviri correct wakabva waita sei mhuri yako ikunze iwo wakabva waenda kubatsirwa iwo uri chii ini ndiri kuti mhuri mukadzi ndinomuda endotori mukadzi wako ibve matendanise kumba ndagutsikana ndinoraurana nazvo taureva mhuri pamusoro ichangamiro pamusoro idare ini ndiri muwakidzani chichemo changu chondoya nacho kuna Zani ndiani? Oliver Dumba chichemo icho ndoya nacho ndechekuti
vanhu vawane dispute pamusha pavo, ini ndiri munext door, saka wakapumha mukadzi wangu. Yakatongwa kwashe but indori within Changamire. Oh, ndimhangare. Right. Chenda moja kutatoa. akafundisa Phineas na Thomas mukuidza zvineta ziye asi akutaura Clifford inaoda saka nekudaro mai ava vakagera mwana wangu saka zvakagera mwana wangu kuti musoro achibva amutaurira mwana wangu achitaura mwana wangu